anoziva chimborenga cha 2007 na 8 zvichikwidza. Takauraiwa mwana takatarisa so. Vana Shepard Chani vakatorwa takatarisa so vakaurayiwa so neZANU PF. Tikarohwa magara akuita sokuti unoita kunge mainini ka uchifamba pa uri munhu womurume unoita kunge mukadzi. Asingazvizivi kuti dako rinopenya iri kupenya kubhuruma chaiko chaiko usina kurizora mafuta rinotaima kunge rakazorwa mafuta iri. Shamu dzakaita hipi apa so dzinenge nhungo dzekukwirisa dzimba dzeuswa kumusha dziya. Varume vachingana kutaka vakarara apa. Ungaza kuvunza kuti chii? Muna Kristu pane zvimwe zvinoitwa nechipostori kana zvimwe zvinoitwa mumazioni kuya. Tsvimbo dzimwe dzinoshandiswa nemazioni mukadzasa dzimwe dzacho na tsvimbo dzebreaks dema rebreak so. Asviko muna Kristu zviya tsvimbo dzekaucha dziya. Vasitsvimbo ane mapakati koma zvitsvimbo ane mapanga mukati. Mazigemenzi acho mamwe anenge ane machira mamwe asikatenderane nechitendero. Mamwe acho anotodaidza mhepo dzemidziyo nemasvikiro nemashamu. Otoona kuti uyu munhu ane zviti uyu but ari kunzi muprofita uyu ni ari kunzi muprofita kuzioni kwachona. Ndakagara ndichitaura ndinoregedza nji vanhu vata basa raMwari especially vanhu vese vano sacrifice kuita basa raMwari kuita mata ndinovaregedza zvakanyisa especially vazhinji vacho vanhu vano ruzivo rumwe ruya rusati ruzivo runozikanwa nevamwe vanhu vane chiwindi kureva kuti vanhu vese vamuri kuona vari murevolution kunyangwe vari munyika chaiwo vaya vazhinji vacho mukavatarisa vane mazita makuru vane madzinza ari mavari vamwe vacho mukavatarisa vanhu vakapfuwa basa kuita basa raMwari vanhu vakapfuwa basa rekuparidza nekuporesa. Hakuna muprofita akapusa maningi aipapo hazvibaizi ende ukaona vanhu vanonzi maprofita vazhinji vacho that's why vamwe vacho ari matsotsi because pfungwa dzavo dziri is a very intelligence too much. Vanhu vazhinji vechiprofita vanhu vakamodifaiwa. Murevhi usatambe naye vamuteerere ba. Munhu anonzi murevhi ukaukoleta kwadzako so muprofita unokaukoleta munhu pfungwa kuboma kusitara vacho. Vamuchizoona kuti zvimwe zviprofita zvinoitwa navaya inje dzakanyasa maningi. Handiti muri kupaona manje. Nokuti zvimwe zvavanoita vanototaura zvimwe zvinhu zvokuti vanotaura zvinhu zvavanenge vakusita. Semunhu n'anga kana kuti nemachiremba kana nemasvikiro. Vanhu vaya vane njere dzakadzika dzakapinza maningi dzakatsvinda. Handiti muri kupaona zvokuti unoziva munhu achisvika nemunhu anayo kana achisvika pacha pana chiremba kana kuti step anenge ainayo kana kuti situation yaanoshowayo face kana matauriro kana masvikiro zvinongoitwa nevakomana vechipurisa vaya kuti pfungwa dzavo kanyaudzika muchipurisa maningi vakomana vamwe vechidzo unotoziva kuti uchisangana muso even uri muroad zvati avai ungatoziva kuti otherwise waba kwakati kana totori nemacases unotoziva kuti harimba avai. Handi mazviona. Saka vanhu vanonzi n'anga kana masvikiro vane njere dzakasifa. Handi mazviona. Same nemapasta. That's why mjona vaitanga vambopractice amwe acho mapasta echirunga vachiparidza mumarengi mabus stop mumarengi mashops maship vanopractice kusanyara vanopractice kusaningirikira so mukudaro so vanhu vaya vanopedzisira vajairira. Saka kinji pasta wakangofanana netsotsi because kudzidzira chipasta inzwi zvinorema kuti utaure kuti pasta itsotsi because unenge wamisa kugroup risiri rawana havafari but vanhu vaya vakangofanana because vanoparidza zvinoenderana nesituation yekuti homwe dzibude vanhu vasunungure homwe dzavo vanoparidza zvinoenderana nokuti vawane kuba pfungwa dzevanhu. Handi mapaona vanoteera zviri kuda pfungwa dzevanhu musi wacho iwoyo kana kuti vanotenesa vanhu pfungwa nguva iyoyo zvokuti kudenga hakuendeswe nemunhu wakomana kudenga kunoendeswa nemunhu pacho zvako unozviendera hauendeswe napasta kana namuprofita kana nani uya umisha pasi kumodify wena muprofita ipo kungobetserawo muprofita ing'anga vanhu ndiko kana itaura navo vazhinji kuti wai vachiningirira vaprofita ing'anga ndava kutaurira chokwadi even machechi especially the African churches nowadays it's a traditional churches church special especially churches dzechipostori dzedidzi it's a cultural church because in America hakuna zvokuti kwaitoshandisa muhacha yachakata
zvindikana na John Masoyo zviya hoko dzemutowa hoko dzemutara vanangosvikwa notora hoko dzemutowa chikwapura kwai wanonoka wazodai zvokudindini zviya zvokuti unotora shamu uchirwa kuti kwai munhu abatwa nedhimoni kwai utora shamu kurwa kuti that's why mchori chirungu ukaenda ukananga munhu uroi unosuka because mwanenge asika imhepo ipari saka iwe mhepo unogona kuisunga kana kuirova which means ukoma munhu ani mazvona haungapa munhu mhiripiri kauti kuti dhimoni rivavire ukuwadza munhu kana kuisa munhu mhiripiri mumaziso kwa dhimoni riende saka African culture inotosarudza kuti chinamato chacho ichocho ndicho chokuti ukavabvunza unonzwa John Masoyo achiti Masiyoni ing'anga Masiyoni vanoshina ukaenda kuMasiyoni kuti vanhu ngotsvuku ukaenda kwana mugodi nemachechi akasiyana generation vanongonyana nekurevana revana so but vana Roma havana izvozvo nana Roma ndorudisa haumboona vachirevana kana vambonyombana kana vasavishina ama vanachita havamborevana kana kuti kana kunyombana hondo iri paground kumapostori but ukatarisa chechi dzayo dzese dzakangofanana zvinhu zvavanongoshandisa ndo zvinongoshandiswa nemasvikiro ndo zvinongoshandiswa ing'anga ndo zvinongoshandisa vana go back to sender vainga kudhara go back to kare unotendera kuuraya munhu mazvona asi kuti Mwari kupa chezvake une hondo yake iye pake yanomisa kusumudza ani mazvona kwete vanhu vanozviita muna Kristu azvisirizvo ani mazvona iwe hokodza mune makurovera dziya waakumisha Jesu haana kumborovera hoko dziya Jesu but vakaita mapipi mamwe aibva kudenga kuna Mwari notikita it's a experience yokutoshandisa hoko yokutoti every time hoko uri muprofita unotogara une hoko pamba pako unogara une tsono pamba pako unogara une chii une mapakatwa une mapfumo aiwa chasara miseve nembira chasara miseve nembira nengoma dzachona dziya dzemashawe nemitebwende yacho yemashawe machira matema and so forth saka chechi dzechipostori dzinoramba hadzo vanoramba havo vanhu veJohani Masoyo but zvimwe zvinhu zvavanoshandisa zvinongoshandiswa mashizha emuhacha anongoshandiswa kuchivanhu vanhu vaitokumbira sadza pasi pemushakata kudhara masvikiro nemidzimu zvinotongoenderana because zvinoshanda kuculture zviya zvimashizha zvemuhacha zviya koraiti kwari kunyika dzimwe dzisina mihacha vari kushandisei kana Mwari vachituma vanhu kushandisa mishakata ko kuna naEurope vari kushandisei hoko dzemutara dzacho hadzipo havo ukaenda kuAmerica wati atora hoko dzemutara ndikurovere ugadzirira murungu ugadzirira munhu kadhi yake uchirovera hoko dzemutara akasakubvunza ko chichi murungu wacho ungasakubvunza kuti chii muna Kristu pane zvimwe zvinoitwa nechipostori kana zvimwe zvinoitwa kuMaziyoni kuya tsvimbo dzimwe dzinoshandiswa neMaziyoni mukadzasa dzimwe dzachona tsvimbo dzebreaks dema rebreakso asviko muna Kristu zviya tsvimbo dzekaucha dziya vasitsvimbo ane mapakatwa mazvitsvimbo ane mapanga mukati mazigemenzi acho mamwe anenge ane machira mamwe asikatenderane nechitendero mamwe achona anotodaidza mhepo dzemidziyo nemasvikiro nemashawa otonati uyu munhu ane zviti uyu but ari kunzi muprofita uyu ing'anga ari kunzi muprofita kuZiyoni kwachona otonati experience dzimwe dzakushandiswa kuchiZiyoni dzachona dzaadzeung'anga ng'anga ndo dzaakunzi maprofita kuZiyoni okutoti kana chitsinga unoisa saka muda kutitaurira kuti hapana Mwari wamunotitaurira wamunoti mimi makaona Mwari makamuona kupi vakomana but kubhaizika njere hakuna muprofita kana mufundisi anisa munhu kudenga kana bishop ndiani mubishop ungafira munhu kuti arume ndafunga kusacrifice kuti ndifire chechi kana ndifire nyika yatambura kudai so nyika yeZimbabwe yasafa yauraiwa nana Mnangagwa hapana kana mabishop atakanzwa aisacrifice kuti akufira nyika zvivi zvawanda kana mufundisi kana pastor because kureva kuti hakuna bishop une denga hakuna mufundisi une denga hakuna pastor une denga hakuna muprofita une denga kana arutaura naMwari muprofita wese unotaura naMwari ataura naMwari director unyepa chaiko Bible chapa chezo rinototaura munhu akaberekwa neupombwe because baba namai vakatora vese kuti vakubereke iwe ungorara futi nemukadzi wako zvinhu zvakatongonzwa tsitsi naAdam naEva una Mwari zvakakanganisa garden so munhu akaberekwa nemunhukadzi une mazuva mashoma ekurarama saka nekuda kweupombwe munhu haagoni kuti ataurira Mwari direct but anotaura nemaangels kana kuri kumidzimu ndizvo maancestors nezvimwe zvakadaro ndo vanonomiririra nekuturikira vanouya nezvinhu vachienda nezvinhu kana kuti vanhu vanotaura kumachechi zido panenge kuti ngirozi kuno kuti vanhu vanoti midzimu wadzimu vari kuti vadzimu vari kuti ani muri kuona vanotimiririra vanotisvitsira tinotaura nemaancestors tinotaura nengirozi dzino like mamediators pakati pemunhu naMwari
Paulo unotopupura ukati hazviri ndiri inini zvangu hazvigone kundirove, asi munhu atori naye kuti aroora aite mukadzi umwe chete pakupinda kuti asvibise nyika yose achingoti mukadzi apa murume ani muri. So imi ndo pamunoita vakadzi 100 chechi yese muri mabhishop vakomana, kovamuorore muchechi macho vakomana, imi makupedza kutora chechi yese muri mafundisi mopedza kuita hata yevakadzi mese muri mafundisi mese vakomana, kureva kuti vakadzi vese vari pachechi pacho mune chingodai vari vanguzve muri mafundisi kana maprofita. Saka chechi yechipostori inoda kunamatirwa naMwari. That's why vari kupuwa mota. That's why vanhu vaya vagara already vari vanhu vatongova vanhu vanongoteera zvinogutsa ivo nokuvafadza ivo chete. Zvinova zvavanoda. Vazhinji vari mumachechisi vaya pane zvavanoziva vanenge vachiri murima. Mapostori, mapastors ayasvinurisa imbavha dziya. Mazhinji aya is very intelligent too much. Ende Mwari unopa vanhu njere vanhu vakadaro. I think undisana anopa njere dzakadaro handizivi. Ungakunda muRevhi njere kufunga, pastor kufunga. Kana nganga ukaikunda kufunga pabe chiremba. Mai vanhu vari very intelligent singaitwa. Very intelligent. Kudai kune mapurisa eunganga nemaprofita kuyatora kwaisa group mapurisa. Hakuna mbavha inoba. Saka ndoda kuedza kutaura chii? Ndiri kungoedza kutaura shona yekuti vanhu takapuwa zvipo zvakasiyana siyana panyika tichirarama zvamunotoona takadai. Ipo panapa vachitoziva kuti ndinoita nezvei. But ini ndiri munhu mukuru pandiri panapa. Ndiri munhu mukuru chakasimba chaiye. Ndiri mwana mudiki pamakore. Asi handizova mudiki zvakanyanyaka zvokuti ndingatokurirwa nevafana vari kuwamwanoni. Asi ndiri mwana mudiki pakuti handisi chembere. But zviri pandiri zvakakura. That's why muchiona ndichita chiwindi. Ini baba chinogure pandiri. Autaura kuti inini baba wangu inini is a last born mumhuri mavo pakuzvarwa kwakaitwa nababa vavo. Pavana vakanga vari kuma 25 26 uko. Because tateguru wedu isu sekuru wangu wanga ana vakadzi 12. Vaine vakadzi 12 kudaro. Mai baba vangu ndo last ende baba vangu ariwo last futi. But baba vangu vari last born kudaro. Vakaberekwa kuma baba vangu ndo 1919. Onga ora kuri kuna Mugabe nefunga more than 5 years. Saka vaberekwa 1919. Baba vangu ini vakashaika 1928. Wewe wako wakashaika 1999, 1995, 1990, 1980. Wakashaika 2000. Isuta zvokuti 1928. Sekuru waunoti sekuru wako wangu wakura iwewe. Wasati watozvarwa futi. But baba sekuru wangu ndogorera wakafa. Baba wangu wakasiwa vanoti vakasiwa vane makore masere. Kureva kuti vanga vane 8 years. Vakazochengetwa nemadzikoma. Saka baba vangu vari 1928. But madzikoma awo ekwana maiguru ane vana vekuma 1905. Vatinoti isusu vana mukoma wangu wedzinza rangu inini, vamwe vacho vanga vari vakuru kuna baba vangu, vari vazukuru vasekuru vangu inini, vekuma 1910. Vamwe hatina kutozovaona even patakatozvarwawo hatina kutovaonawo futi. Takatongoonawo vana vavo tichitonzi vana venyu ava. Nhasi vamwe vachona vakatosvika kupfava. I think inini mwana wangu mukomana mukuru, mwana womukoma wangu ainzi Zhowe, I think anga ari wa 1925. Mukadzi wake uchitopfugama kutoti baba abate zvara inini. Truly guy. Yeah. Uchitoti wate zvara. Apa ndikutaura zva 25 ka. But uchimiti kaitaura zva 25 ndikutaura kuti mwana womukoma wangu inini zera naMugabe.
Mugaba mutanga akura maningi wacho but kana chomuona akaenza nemwana womukoma wangu ini kureva kuti ndine vana vazukuru vakaberekwa kuma 1950s kuri kwandiri anotonovana wakada kutozoda kutosiya kutoenzanawo nemi wazukuru uyu ininiwo baba wangu wachonawo futi first born mubamedi isuzu anga ari wa 1946 zvichikwidza 46 49 zvichienda saka ndiri kutaura kuti ukaona padaro pane mishongo yakaimbwa nemurume kuti vana vane mazita makuru havatukwe, vana vane mazita makuru havatukwe, ngavaremekedzwe. Saka inini varume vatara ebasa rekurwira nyika aya, zvimwe zvacho zvakatobvira ndichitokura even munharaunda mangu chaimo, even mufamily chaimo. Vanhu vachiti uyu ane nharo maningi uyu, wachiti uyu munhu akachenjeresa akakwarisa uyu, vanhu vachiti kuzwa indaigarisa mumuvhimende aigarisa vakuru chamachena ndebvu, nanhasi ndinovagarisa pasini kuvataura nhoroondo edzinza rangu inini vachitovhunduka kwakabva dzinza nekwarakaniya kusvikana. I think ndoda kuremekedza murume anonzi Jeff Judah uya. Jeff Judah uya unotaridza kuti une zvakamugara uya, asi dambudziko riripo manje papolitics manje ndo paunozobhaisa, but uya une gombwe guru chairo dzviti chairo uya une zita hombe uya anonzi Jeff Judah uya. Une zita hombe. Kune vamwe varimo mupolitics but ndezvepolitics maselfish. Jeff Judah unozita selfish wokuti politics dzinomubhaisa, unopedzera wakuzoshandisa wakuzoita nezvisiri izvo. But history yekuziva culture, yekuziva nyika, yekuziva mamiro enyika nezvimwe zvakadaro unoziva. The same nemurume amunoona uyu anonzi Chamisa uya. Hapana zvimwe zvokutongozodzwa zvokuti mumwe munhu vanhu akabvira ari mudiki Chamisa achinetsa uya vari kumayunivhesiti vachikava mapoto nemabhutsu vachiita sei vachidindira vakomana vakanetsa kavaya. So rikada kutora mai takutora zvimwe zvakadzika zviri dhipi Chamisa wainetsa nehurumende yeZANU-PF yakamunangagwai vaisvika mwe vaisvika vachikara so vakomana vaya vanana wese netimu rakanga ainayo so imika nezvimwe zvinhu zvimapoto zvachizvi tikataura zvimwe zvachona kusvikira vakashanda zvikuru nanaVatsvangirai ezvokuti kwai Chamisa mwana mudiki Chamisa akakubva kudhara nepolitics achisungwa vachirohwa nemamboma vachipinda mumanhingirikini vachipinda mumahospital muzvipatara nanaVatsvangirai vachidhemejwa vachiita sei kwete zvamai mangi zvekuma 2018 2023 izvo izvi. It's a double. Chamisa kutorwa hondo double uya akabvira kure uchishungurudzwa murume uchinetswa uya unozona vamwe vanhu vanouya muground voti tushwa zvavo vachitaura zvisina basa. Une nhoroondo yakakura uya Chamisa uya vanotaura havazivi ma-V11 ake. Dhamani wakanetsiwa uya panguva nanaVatsvangirai paya ropa richichuruka musoro unzwa vamwe munhu aitaura kwai anamborohwa. Iwewe ndo usati watomborohwa iwe mudzingwa, usati warohwa iwe. Ukatobvunza vaChamisa vacho vanokuudza vashamwari takabva neko kurohwa uko hapana chatinombotywa izvi hatombozviki zvese zvakutaura zvese zvezve. Iwewe mudzingwa wakatiza wani unga ujere muri mujoni wamuSouth Africa iye Chamisa ari kuZimbabwe wanu. Sikaoni pane mbwa dzimwe dzinongoukura pamusha but hadzirumi hadzibate kana mhuka ndo vana mudzingwa chavanogona kungogwauta. Kune vana vane mazita makuru. Chamisa uya utone zvakatomugara utone zvotomutevera kana riri basa raMwari utone ngirozi hombe nezita raMwari toripo tofamba paari uya utone ngirozi itori paari uya utone dare tori paari zvake uya murume uya. Saka pane pamwe pekuti unogona kunetsana nemitsimba yevatumwa vashe kana kuti nematare evatumwa vashe andimazviona. Saka vamwe vanhu vanogona kushamisika kuti ko baba chinokure ava chivindi chavo ndechei sei vachidai so baba chinokure tinozviziva. Vakawanda vamwe vachitotaura kuti varume mushauraiwai munofa imi. Izvi zvinhu izvi varume unoparadzana nehama nazvo izvi zvepolitics izvi kuvengana nehama so kukupandukira so kana kukufonera kana kutaura newe so dzimwe kutokubloka so neshamwari
moto uri kwanzi izvi zvinoda kusacrifice izvi unongoti amhene ikoko iwe uchiita mberi chete nezvawakananga kuti imbwa dzisvinura vana vembwa vasvinura nezuva rimwe chete vana vembwa vasvinura nezuva rimwe chete ende vamwe unogoita hama dzinenge dzakanyura muna Mnangagwa machemo muZANU-PF machemo dzichishandiswa kana dzichiwanawo chokudya kana kuti dziri kuwanawo mabhenefiti kana zvimisika kana zvimashopu kana zviminda kana chii saka unotokuwenga kuti apanduka mumhuri apanduka muchechi apanduka mushamwari apanduka neshamwari dzokuwenga tasangana zvakawanda izvo zvakawandisa. Politics it's a dirty game. Ukatamba na dzedzi ngavana kubata matuzvi but atidzokere kumashure vakati unouraiwa hatoziva moti kuti atizivire kuti ZANU inouraya kuti atizivire kuti Mnangagwa unouraya unouraya izvo zvinouraya pane usiri kufa siri vanhu vapera kufa vafa nenzara vamwe vatoziva kutenga shuga vamwe vaziva kudya mafuta vamwe vapera kutiza vana vapera kutiza munyika macho vamwe vakapedza kuurayiwa mumaelection ese anongoitwa muZimbabwe ZANU-PF inongouraya vanhu saka pasi kusiri kufa ndekupi kwachona wototi kwai Mnangagwa wewe asi iwe unofa kufa setemba kwasvinura uchiuraya zvishoma so autoona kuti iwe unongoita kuti kwai Mnangagwa anouraya vana baba Chinogwe vachafa asi utourayiwa mbichana wakasvina sematemba so uda kutoita zvokutoona baba Chinogwe vachiiswa banga kana pfuti ndozvaunofunga kuti kuuraya but iwe pauri papa nanhasi unokatarisa kuti utano hwako ndihwo here hwawanga uri muZimbabwe imomo ukatarisa kuti upenyu hwako ndihwo here hwauri kurarama pei yako yautambira ndiyo here chaicha yawafanira kutambira wakasenzera mahara ukaritaira mahara kana chiri chisoja wakafira mahara kana ari murume wakafira mahara mari dzamuri kutambira dzemaovheti dzakatosiyana nemari dzinotambirwa nevanhu vedzimwe nyika mapenjeni emaovheti mapenjeni ana mujibwa ana chimbwido ematiteni mapenjeni ematicha emanesi emagadhijeri mapenjeni echiko haasiwo mapei amaifanira kutambira dzakasviniwa neZANU-PF maministers aya akapa ma90 miriyoni ikagowanwa muZANU-PF ivari kwaya baba Chinogureba but iwe ona wasara magaro chete chete mabhonzo emagaro chete chete kwaya baba Chinogureba vana vapera kutiza munyika but uri baba baba Chinogureba sekuru wapanduka sekuru wakaipa mukoma wapanduka munin'ina wapanduka muzukuru wapanduka hanzvadzi wapanduka hanzvadzi vachaurayiwa hanzvadzi hanzvadzi ototo waita benzi but nanasi unoona kuti iwe weka uri kutengesa mabhanana but mari yawaiwana haisiriyo waifanira kunge uchiwana zvinhu zvakadarika ipapa uri kudyirwa mari nemapurisa ekanzu nemapurisa eZRP uri kuwana mari paunotengesera pacho musika uri kuita zvokuti upuwa mukana neZANU-PF chanzi nyika yakuita sekunge ZANU but nyika ndeyevanhu ndeyemunhu wese saka unongonyengerera musika nekutengesa mabhanana kwako nemavegetable nekubika sadza kwaunoita ikoko but chokwadi chiripo future yevana vako remangwana chaichera nyika iri kuenda koparara iwe unofa vana vako vasara vachitotambura kwemakore futi nepamusaka pokuti udzira kamunda kako udzira kamusika kako hapana kusiri kufa because uri kutourayiwa iwe zvishoma zvakafanana kuti wobviswa kagumwe woswira baba Chinogwe kuti vachaurayiwa wobviswa futi wopedza wobviswa tsoka wopedza wobviswa ruoko wobviswa wodamburwa nzewe ndo zvamuri kuitwa kamai vazhinji vacho maZimbabwe zari imi muchimudzwa muri kurarama zvakanaka mugere zvakanaka vana baba Chinogwe vangofanana nana comrade Bvene kumhanya vakatanga hondo pachikomo chechinhoi 7 minutes yadziya chimurenga chichitanga vasati vakatanga kuridza pfuti vangofanana nana Ngomo vakafanana nana Tekere nana Zvobo ndabani Istole vangofanana nana vana comrade Chiwenga vachona va sacrifice kuenda kuhondo vanageza vachitoenda kuhondo panguva yacho kune vamwe vanhu vaitoti vapanduke vachitoenda kunotengesa kuhurumende yaSmith munguva yehondo mutone vanhu saka vanhu vakapera kuurayana kamunguva yehondo vamwe vakapera kuurayana nevanhu vaSmith vamwe vakapera kuurayana nevanhu vezanu macomrades vachinzi uri muroyi uri mutengesi nevanhu vakawanda vakaurayiwa mabhesi vachitorwa vaenda mabhesi because manje ano vese vanhu vari kupisa Mnangagwa kune vamwe vanhu vari kutotsigira Mnangagwa vachitotora vanhu ivavo vana baba Chinogwe kuita vatengesi saka zvinotanga nhasi hazvivhundutse izvo kuchiita vamwe vanhu vari kudivira ningirinde Chiwenga futi vari kutovengawo futi timu kuchiita vamwe vari kuopposition vasikuita nehurumende yaMnangagwa saka vari kuopposition vanenge vachitoti hatizviita izvozvo kwavanenge vachisapotavo Mnangagwa vachona redi uri mutengesi mukuru stare saka vanhu kwaMnangagwa vakaonawo vanopikisa vanenge vachitoti vatengesi but already Mnangagwa afanana naSmith akatova nani saka vanhu vese vari kupikisa vari munyika vese vari kushora 2013 nekushora unhu hwaMnangagwa vanhu vakafanana nemacomrade akaenda kuhondo yechimurenga kureva kuti tiri muhondo yechimurenga
Saka unonzwa hako benzi zvaro riri kurya kamunda karisi kukwanisa kurima futi richitsigira muna kakwana kuti ndakapuwa bhasikoro. Chief akapuwa chimotikari chinongosenza for 2 years 3 years chatosakara. Avana kuti vari kutengesa ushe, vari kutengesa uchifa, vari kutengesa umambo usabhuku. Saka ndoda kutaura ndichiti varume, mukaona tichiita zvatinoita izvi izvi, tinotori nevanotichengetedza, tinotori nevanotitungamirira, tinotori nevanotirwira. Tingadai takafa kudhara. Kutaura hondo dzimwe dzatiri kusangana nadzo tichipotsana nadzo nenyaya dzepolitics idzi. Imo mumafoni zvinoitika zvakawanda. But ndozvekungoti kana Mwari vararama vanosara sarai, vanorarama oraramai, vanoenda tafawo ndizvozvo. Hatichinji, hatishanduki. Ende vamwe vanhu vanofunga baba chino kuti vachatengesa nyika kutengwa nevanhu vavaiti. Kana hatisiri type yacho iyoyo iso. Kana azwa tichizosapota revolution kungosapota kwekuti tione mukana wekuti chipamwe tingabatsirana kubisa mhandu idzi, not kuti kwai tingazopfa takapandukira chamisa kana kupandukira musangano kana opposition. I don't know. Hatifi takadaro. Vanenge vasikatoziva niwa. Hatisiri type yacho izvi. Kupandukira hai wamba dia wamba chamisa. Hatidaro, hatipandukisa. Never. Because hatina zvatisingazivi. Takabva kure. Shungurudzwa nayo zani. Kure. Anoziva chimurenga cha 2007 na 8. Zvichikwidza. Takauraya vamwe vanhu takatarisa so. Vana Shepard Chani vakatorwa takatarisa so vakaurayiwa so neZANU PF. Tikarohwa magara akuita sokuti unoita kunge mainini ka uchifamba pauri munhu womurume unoita kunge mukadzi. Havasingazvizivi kuti dako rinopenya iri kupenya kubhuruma chaiko chaiko usina kurizora mafuta rinotaima kunge rakazorwa mafuta iri. Shamu dzakaita hipi apa so dzinenge nhungo dzekukwirisa dzimba dzeuswa kumusha dziya. Varume vachinjana kutaka vakarara apa. This party is a dangerous political party, man. It's dangerous in the states. It's a satanist party. This is Nigerian. Tindi kutaura zvakawanda mani. Saka munhu achitaura kuti kwanzi Nigerian supported that Nigerian. Vazhinji vari kutengwa vachipuwa zvimari ndo vari kuona vari kushandiswa muZanigiriya. Saka vanhu vari kutaura kuti no. This party is a devil. Because haina wayo wacho inopedza kuuraya. Vanopikisa inongopedza kuuraya. Ivo vari kutsigira munanga kwamanji wese vazhinji avo vachapera kupera futi sembudzi futi. Ngangogara zvakanaka ngazvipere hondo iri kurwa. Uchaona maminista mazhinji achipera kudzingwa, achipera vamwe vacho vachipera kusungwa, vamwe vacho vachipera kuurayiwa. Muchavaona even macomrades emasoja mazhinji zvakaitika wani pakabviswa ningini uyo Chiwenga wani zvakaitika wani vanhu vakapera kufa, but masoja ndo dambudziko ravo, vanopedzwa seshato so. Ndokutoenda mazvita muone nguva yakanaka varume.